Misa. Pane mukomana anobva mukati menzvimbo inonzi Gokwe. Anobva kunzvimbo inonzi kumafunga utsi. Ndokubva aenda kunzvimbo inonzi Zhombe. Kwaakaenda kunoshanda basa rokupinda pasi pemugodi, basa rokukorokosa ari kunzvimbo yekuZhombe. Mukomana ari kuZhombe, shoko rakatozosvika rakuenda kuvabereki vake. Vachishevedzwa mukati memutemo kuti izvo kune munhu akapondwa ari kunoko, asi sokuziva kwedu anogona anga ari mwana wenyu. Veukama pavakaenda kunzvimbo iyi vakanoona ari mwana wavo akatokandwa mugodhi akafa. Kana ndisingakanganisei makore 31 chete, 31 years. Nematambudziko baba Isabel. Daniel Washiwiri Bindefo vakachiwemba Kimini Kyasha. Iri ndifo. Zvadaro muri yeZimbabwe. Pamutemo kana munhu achinge afa akaonekwa akapondwa ari panzvimbo isiri iyo, vemutemo vanoripota kumapurisa. Hanhu havakwanisi kutora munhu mapurisa asipo, varipota kumapurisa. Veukama vakashevedzwa, mapurisa akauya nekofini, ndokutora munhu ndokuendesa kumochari achinzi anofanira kuti aitwe postmortem. Aitwa postmortem, veukama vakanga varipo, asi pakaitwa postmortem pane zvakabuda muri yeZimbabwe zvokuti munhu paakaonekwa ari mugomba, paakaonekwa akakandwa makakandwa, anga asina rurimi 1, anga asina bvudzi rekugotsi 2, anga asina ziso. Kana vadaro vapedza postmortem, vemutemo vachibva tisha, veukama tore munhu 1, chitore munhu wenyu munovika. Ndobva vatora munhu wavo nemotokari yavo kanga vatoya nawo, ndobva vaisa munhu mukofini vabuda nemotokari. Tambirai mwana wenyu, vakananga kupi? kuGokwe. Apa vari kunzvimbo yeZhombe. Vakuenda kuti vakubva kunzvimbo yeZhombe, motokari ichidhiraivha munhu vakananga kumusha kuGokwe. Ndo pakabudirwa friend umwe munhu aishanda nemukomana uyu kuZhombe. Right, angaripo ndokutanga kumanifesta achitaura zvokuti naivo vakati uyu munhu atimuzivi uyu. Kuzvari kutaura izvi, zvari kutaura zvivana kupi? Nadhiraivha aidhiraivha motokari iyi anobva nzvimbo yekuGokwe akashevedzwa nezita kuti iwe nhengi motokari ukaidhiraivha ausviki kwakati munenge madona, munenge mabheuka. Yes. Asi kana mukakwanisa kupiwa nyama dzangu dzese, ndati handisi kuenda nemi kuti munondiviga kana mapatsi angu asina kutorwa, ndisina kukwana. Kana manditakura imi veukama hamusviki, mese muchapera kufa kana kuti motokari ichapeuka munoti. Veukama ndobva vaungana, ndobva vagara pasi. Inzwa kanai mufi, inzwa kanai muzukuru, inzwa kanai mwana, vachishevedza nemazita ekuti angavepo ukama hupi kwavari. Chitiudza iwe ndiye unozoti wakaurawa nani, ndiye unozwa kuno kuisisa hatokuzivi, tatofamba kuuya kuno kutsvaga iwewe uchinzi wakafa. Right. Mukomana amanifesta uyoyo, motokari yako enda akabva asara mutorwa. Rakataka kubva izwi richibuda pakofini, kwete pamunhu zvokutanga paya. Izwi rakuchibuda pakofini. Kunzi kana muchinge mafamba, driver wakasvika pakati, kondera kwakati. Kana funda kwakati, vampika pekupesera panosipesera izwi, vakazonzi kaendai pamusha pekwanhengi kwamakuenda. Mosvika ipapo mobva masiya kofini rangu. Masiya kofini rangu muchaona ipapo pane mugodhi wemvura. Pamugodhi wemvura munobvisa chigaba kana chitini chinochera mvura, mosungirira chinhu chinofema patambo yewe mobva machikana mvura. Imhepo iri sei? Iri kutaura. Vaya vachibva vasvika kudaro vanotaura ka tauya tinezvi riri kubuda pamufi. Mumwe munhu hanzi tiuye panapa panonzi pekwanhengi ndipo here hongu. Vachisiya kofini ipapo vanhu pochi vatakautiza mahonweni kusara pasina vanhu kuti vazoita zviya zvavakaudzwa zvokunzi sungirirai tambo chinhu chinofema. Kana chiri chinhu chinofema uchimenzi pambo kusungirira huku menyu, kusungirira zvenyu menyu, kana mbudzi chaiyo, nekuti parudiwa chinhu chinoita sei? Chinofema. Asi zvavanokwanisa kuzviita. Tikutukana here? Hatisi. Saka ndiite sei? Sudzurai. Hei, vadaro muri yeZimbabwe ndokubva vabva pamba, ndobva vamboenda panext door kunogara ipapo zve2 days vachimirira kuti vaone kuti vanhu ava vane zvavachagamuchira here panyaya yataura izvi. Asi vose tapedza izvozvo pakatanga kutoita kuti vamwe vanhu voukama nevakangatanga vachitaurwa kunzi vanenge vanichikuziva mufamily iyi vamwe vatanga kudonadona, kungodona pasi. Zvodaro avaona 2 days hapana zvina kubuda, ndobva ruwa pasi vachibva vaenda kuGokwe vasiya kofini. Nezuro ranga riri zuva rechi7, kofini yakangosiyiwa iri pai, iri pamba. Veukama veve panyama yepamba vakasiyiwa rero vanga vakangomirawo kusvikira vazoenda kumapurisa. Inzwai muri yeZimbabwe,
shoko raibule chizi ndakaura vanhu vanokona kuita vansere 8 but pa 8 ipapo pane 4 vakabata zvinhu zvangu kusanganisira night club, kusanganisira shop, kusanganisira chigayo, kusanganisira mugoti waitocherwa zvakariro sizvo kuriko kwaangari ndokune zvinhu zvangu apo zvinhu zvakashayikwa pamunhu ibvudzi rekuseri kwegotsi, rurimi pamwe chete neziso. Driver kanza hausi kukwanisa driver mota kana usina kusa kana zvabuda driver uchagamuchira bvudzi rangu waisa muhomwe mangu wa driver mota tinosvika. Ndakubvunza nhoroondo yemukomana uyu ndiani chii ndichitaura nasekuru hanzvadzi yamai vake ndichitaura naamai nini munin'ina wamai vake vanoti mukomana uyu muzukuru pano kwandiri mwana. Mukomana uyu amai vake vakamitiswa pano vaite mwana uyu baba vake hati vasei akakuti musi wazvarwa ndo musi wafa mai vake zamo ramai vake nekuvaona havazivi akatozosara achiyema zamo rani rambuya zvezvo kuti vakwanise kuti ajairi kuti mwana anofanira kuti aya any other she would be for vakachiwemba communication tiri kutuka naye saka ndite sei kungumurani secret yes muri yeZimbabwe adaro mukomana uyu zvikanzi ndinozviziva kuti munogona kutambura rudzi rwangu kuti hamuruzivi but parudzi rwangu regai ndikuudzei imhepo inini mukabuda pano kana mauda kuzoziva rudzi rwangu mukaenda kugweru mukasvika kukobha yakati mapinda imomo movereka dzimba muchibva kwakati pakati ndovana baba vangu apa akusaura ita sei afa. Saka izvozvi mukomana rushedzera kuti handiendi kunovigwa kana ndisina kukwana nyama dzangu ndiri kudzida mapasi angu ndiri kumada izvozvi kutaura kunoko mutumbi uri kupi mutumbi uri kumba kwe kwakati ndisiya ikwekwe nezuro ndopakabva mapurisa ekugweru ekuzhombe ndokubva adriver kuenda kugokwe kunonzi kuchidoma vasvika kuchidoma zvikanzi mapurisa kazhinji havadi kuunganidza vanhu ndizvozvo vanotora vanhu voenda kukamba kana kuti vanoti itai zvinhu zvenyu muwirirana kana mapedza kuzviita zvakafanana nezvekuramwirana kuti wangosina kuroora vanoti vigai munhu mapedza kuviga munhu mozoita sei mozotaurirana nezuro vakutaura neveukama vasirwa kofini vaenda kumapurisa polisi yaenda kugoko kuvabereki vemunhu akafa uyoyo ndokubva vasvika vaiva minyiro yakapa mapurisa vakati kana mukatiteedzera muchaona kuti mutemo tinouziva takauita takashedzwa kunzi uyai muone hama yenyu kunoku ndichibva tauya hatina kuramba hama takati ndiyo ikanzi kupostmortem tikatendera tichitevedza mutemo mapedza postmortem ndobva matipa bhodhi yedu manyepo here kuti takatevedzera hatina kuya nemotokari here chibva tatakura chii mutumbi tamurodi kuchibva kwauya izwi riri kuti tikaenda naye zvinhu zvisina kukwana tinopera kufa kana muchida unemi tauratorai munoviga zvikanzi kudini kone mapurisa vakati kana pakadaro mapurisa vanhuka kunyange chivanhu vanocha sei vanochiziva. So nyaya pandakapedzisira nezuro ndepekuti mapurisa vakati nyaya inofanira kuti iendiswe kumachifi. Muchifi makaiswa coffin wemo machifi makaiswa coffin kana sikakanganisi munofanira kunge muri mashe samambwa kwacho kwakafa mukomana uyu kwaanobva ndikugokwe kwa chifi nje. So vari kuti dzimweni dzenguva machifi vakagara pasi njelele shoko vakarimirira ndo vane mwana akafa kuti kana vanhu vauya ndo vane mhosva vachauya kuno kotiudza kuti zvakamira sei toita sei pane zvashanduka here asi kubva nezuro nyaya yamapurisa achika panzvimbo vangavamira kuti machifi asanganiswe vanhu vawira nekuti mutumbi unovigwa here but nezuro ranga riri day 7 mutumbi uri panze uri mukofini hapana kana mweya uri kubuda. Veukama hama dzemufi dzichiripo here kana kuti dzakaenda dzakatoenda dzakaita 2 days dziri padhuze dzaona kuti hapana vanhu vari kutigamuchira ndobva dzaruwa pasi izvezvi vakatoteverwa kumusha polisi yakatoenda kumusha ikoko. Uya mukomana kana kuti shamwari yakabudirwa neizwi raitaura vachibvaka kumochwari iri kupi yakanga yakasara kubasa asi vari kuti pachawirirana kuti ada kuvigwa mukomana anofanira kunge ari pakati anouya nekuti munhu agarawo ari kutsvaga-tsvagawo vakasangana kubasa. Pamba pakasiwa mutumbi apo ndipo here pane munhu akabvisa mabody parts emushakabvu? No, ivo vapenyu havasi kuti ndipo
vari kuti tiri kutevedzera izwi raibuda pamutumbi pakofini kuti ande kuti endai pakatotaurwa nezita kuti endai munosiya pakati muchisvikapo pane mugodi moita zvakati ende ndo pakasiyiwa ko vakadiniko kuzoita zvakataurwa kuti isai chinhu chinofema kwanze vanhu vepamba ipapo vanga kutiza tiza kana kuti vachibata zvinhu zvepapo pasina vanhu inogona kunge iri mhosva ya vedare Zimbabwe vateereri manyama munoti kudini neicho chiri kubva kugokwe igokwe chi gokwe shombe baba moresa muri yese National FM yotamu ninonzi Bright yotamu panotoni apo porikiti bvo tiri kudekedzerwa neNational FM inonatidza zvokuti unombofunga kuda kunhanzva masipika ninonzi Bright yotamu takatibata chimuti regaika timbonzwa mashoko anotevera kubudikidza nekambo kubva kuna Toki Vibes zvikanzi rombidzwai. Gani mbokuisa pa page rangu